ungatora kopasi nerufaro rwapo rwese ndinotora hangu Jesu nerufaro rwake rwese tsitsi dzake zhinji zhinji dzinokwana kune vese ruponeso rwakakomba runofadza iwe neni ungatora kopasi neupfumi wapo wese ndinotora iye Jesu azondinyimichira nekuti tsitsi dzake zhinji zhinji dzinokwana kune vese ruponeso rwakakomba runofadza iwe neni ungatora iwe hako pasi nemichero inorwadza asi ini ndine nhaka yeupenyu hwake Mwari tsitsi dzake zhinji zhinji dzinokwana kune vese ruponeso rwakakomba runofadza iwe neni ungatora iwe hako pasi asi unofamba wega ini ndine muponesi ndiye tenzi wakanaka ane tsitsi dzake zhinji zhinji dzinokwana kune vese ruponeso rwakakomba runofadza iwe neni ungatora kopasi asi harukutsi mweya ndinotenda hangu kuna Jesu uyo ane zano rese ungatora kopasi uchitadza uchichema asi ndinofara kwazvo ndine mubatsiri wangu tsitsi dzake zhinji zhinji dzinokwana
kukutamanda iwe